Guju kutamba nemagetsi. Kutamba? No. Kutogadzira magetsi. Inini nababa Perkins. Square. Tinogona zvemagetsi. Ah, baba Perkins unomuziva here. Shamwari, internet yadhinguka kamuno. Wacheka cable yakaita seiwe? Ndacheka iyi yeblue. Then ndacheka iyi yegreen. Au. Ndacheka iyi yepurple. Andinodhingira magetsi. Uko. Oh, finish. Wacheka ese. Tichatsvaga naZuckerberg mani iwe. Oh. Guju buruka. Shamwari. Iwe. I yetsvuku iyi ndeyemagetsi iyi. Ndocheka. Aiwa, usati musikanzwa iwe, usacheke red. Ndocheka. Aiwa, Gujuru. No. Sha. Magetsi adhinguka. Cha. Ndunziroka lempi.